Kusangana kwatukuita zvekare pano paHadzira 263 pano ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe maharo tena on that notification bell. Muri Zimbabwe update yandinayo update iyo yemunhu akashanya. Murume uyu ashanya akabva amwa mushonga wemakonzo kumba kwainge ashanya. Muri Zimbabwe zvinorwadza zvinosiririsa kuti munhu ashanya hongu muedza ashanya kubva kwako obva amwa mushonga wemakonzo pamba pako. Ndinokusiya mchiona video, wapedza kuona video zvazvo unofuka comment section uriyo nyaya iyi, uriyo waitirwa nyaya, uriyo waitirwa mashura akaita seaya unoita sei. Much love. Manesa Mwari, zvinhu zvacho zvinongoramba zvichingoitika. Muchiitiko chinosuwisa muzuva ranhasi kuguta reGweru kumusha weMambo. Tasangana nenhamo yangofuma yava mhere. Chii chachaitika? Pane murume anga ashaya. Murume uyu ashayika nhasi mangwanani zvichida nguva dzakunosvika kuma6. Asi chasiririsa veruzhinji ndechekuti paashayikira ashayika ari muyenzi. Tine vatakurukura naye veukama, tikazokurukurawo nevavakidzani. Regai tinzwe nhoroondo yavanotipa. Ndinonzwisisa kuti muri muvakidzani vavazosangana nenhamo dzasangana nadzo mangwanani. Nezuro manheru pane zvimwewo zvairatidza here kuti munhu ari kushushika kana kuti ane urwere? Ya, munhu anoratidza kuti aishushikana nekuti akambenga ataura kuti kwandabva uku ndine nyaya yemukadzi wandakamitisa. Anoratidza kuti amitisa something like underage. Inove ndiyo yakonzeresa kuti ave nekushushikana kwakawanda. Ndofunga ashayiwa yeopi nekukasira. Ndo zvakonzeresa kuti munhu azoita sekuti atora poison, ndo yatiri kufungira. Nekuti taona chigubhu chemvura chachiratidza kuti chine mushonga wachinacho watachifunga kuti mafuta, but tazobata tikaona kuti hasi mafuta. Saka ndo yatiri kufungira kuti ndo poison yaamwa. Saka aimwa achibva azorara usiku hwese achipinda mutoileti nekubuda. Asi iye anga achinyepa kuti ndinonzwa musoro. Tazoona paazviitira tsvina kuti hausi musoro. Poison yatiri kufungira kuti amwa ndofunga ndo yanga ichimukuvadza usiku hwese kusvika mangwanani, I think past 6 ndo paazoshayika. Aita kugwina tikatozongoona kuti ashayika, saka tatafonera hama dzacho kuti dziuye. Saka hama dzachona dziri munzira tatozongoona kuti munhu ashayika. Vakauya nemota yekumutakura ndo chipatara. Wemota chimba tangomutaura kuti munhu wauya kuzotakura unfortunately anenge ashaya. Chimba tazoenda kumapurisa kumutapa polisi. Tikanoripota tikazodzoka kusvika vamutora. Aiwa, tinotenda. Right, mukatanga nokutitsanangurira ukama hwenyu nemurume atisiya. Okay, murume atisiya nditsano sisi vemudzimai wamukoma wangu. Alright, nditsano mukoma wasisi vanhu. Okay, sisi vemudzimai wamukoma wangu. Alright. Saka ndokuwa kuti vasiri kugara kunoku. Vakabva kupi uyezve vakauya kunoku Gweru? Okay, tsano vakabva kuNotonzvera Zuro vachiuya kuna tsano vavo ndobva vasvika. Vakati havasi kunzwa zvakanaka nezuro ndobva vapinda mutauni. Vapinda mutauni havana kuzokwanisa kutoonana namukoma wangu, vakazoti tinosangana kumba. But mahusiku ndopazotadza kuti vaikurwara ndokuzotisiya kwavaita. Alright. Tikunzwa vamwe vari kungotaura, vari kunongedza nyaya nechekuita nemuchetura. Zvingareva here kuti zvichida kutisiya kwavaita hunogona huri urwere hwavanga vanawo kana kuti zvine chekuita nemuchetura? Ya, pane zvatasvika tikaona, tinoona sekuti paakapinda mutauni anenge akatenga mishonga akangoya akamwa, sinzi mukoma wangu ina anenge achingowa kubasa always. Saka akatongozosvika munhu kutongozozvigwarira. Saka panoita sekuti pane lingi nemishonga. Pane mushonga here wamaona around him kana kuti anything? So far hatina mushonga wataona patasvika, but the way yazvaitika nazvo tinofungidzira amwa mushonga. Alright. Chimwezve chatingada kuziva ndechekuti
pane zvinhu zvachimunetsa here zvaitaura mukati mekurarama kwake? Ane tsamba here yanyora kana kuti something like that? Ya tsamba izvezvo hatisati taiona, kuda tichazoiona, but pakusangana kwaakaita namukoma wangu anga amuudza kuti audze sisi vake kuti ane mudzimai waanaye kuNorton waakamitisa. Saka tinoona sokuti izvozvozvo ndo zvava zvichimushungurudza. Alright. Asi iye agara ari baba vanotori nemwe mhuri kune chikare? Yes, anotova baba, anotova nemhuri kugokwe. Ndofunga mazvinzwiro amanesa Mwari ndo nyaya yatasangana naye kuno kumambo muguta reGweru. Zvimwe tichazokuzivisai nokufamba kwenguva. Zvimwe zvinosanganisira zita, zvinosanganisira muchetura waatora apo patichaziviswa neZimbabwe Republic Police. Ndini mutapi wenyu wenhau, Elias Vas Maginya.